Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe nyaya iri pano, ngatibatsireiwo vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Why is it that we are not proud of our skins? Pane vamwe vanzvadzi avo vane confession yavo yavakanditumidzira vari kuda help, serious help, zvimwe kuda necounseling. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma nashi yakamira sekudai so. I think ndatova neaddiction, handizivi kuti addiction here kana kuti yatova low self esteem. Zvakaitika mukoma nashi ndezvekudai so. Ndakaroorwawo nemurume wangu. Murume wangu he was a nurse, ndokubva ndachizouya kuno South Africa akakwanisa kuwana mapapers emuno muSouth Africa through marriage. Then akabva achizoramba muSouth African wake uyo waainge achigara naye. Panguva yacho zvinhu zvacho pazvakaitika mukoma, ndainge ndiri murima. Ndaingoziva kuti baba vava nechitupa kuSouth Africa, asi baba vainge vasingadi kuti ndinge ndichiuya kunoko. Handina kunge ndakaziva kuti yainge itori marriage yechokwadi, ende mumarriage umo makatozvarwa mwana. Saka nekuda kwechihure chemurume muSouth African wewe akazosvikawo pakuti inini I give up nezvako handichadi, ndokubva vachizorambana. Akatanga kuita zvemujolo murume. Kudzamarawo ndazoona kuti tatambura nenhamo kuZimbabwe. Vabereki vemurume wangu vakandipa mari, vakabva vati chimboenda kumwana wedu unge uchimubvunzawo kuti kwesei atifuratira. Zvatinongomuona aine motikari dzaanenge ainadzo dzavanoposta kumafacebook. Makore acho iwawo ndipo pakatanga Facebook. Taitoita zvekutongomuonerawo pamafacebook mumafoni evamwe vanhu, because inini kana foni ndainge ndisina, kana chimbudzi chaicho. Mukoma ndakauya kunoku akati okay, unokwanisa kuya kunoku. Saka ndauya kuno kuSouth Africa. Of course mapapers ndakazogadzirirwa, tikachata, ndikawanawo mapapers emunomo. But murume wangu aindishora. Iye ainge achidanana nevasikana vamwe vemuno vakatsvuka. Saka ainge achiti kana ndikamubatira mamessages mufoni, kana kuti ndikatomubata red handed atori nemusikana mumotikari, aibva anditi dambudziko riripo nderekuti iwe weka uri too darkisha. Apa inini ndiri kudawo vana vanenge vakaitawo kakutsvuka, vanenge vachiglow. Saka zvinhu zvakandiaffecta kwenguva yakareba, zvikandiluzisa self confidence, kuti ndakaramba hangu ndakagara mumarriage nemurume wangu, but self confidence chaiyo ndainge ndisina. But mukoma ndakangoramba ndichizviudza kuti for the sake of my kids I'm going to stay married to this man. Akamboita sekunge ainge achinja, but ndakaona kuti munhu hasi kutombochinja. Makore acho iwawo ndakatangawo kushandisa vana Carolite. Ndikatotangawo kutopfumbira. Carolite iyo zvainoita, hauzoiti like light skinned, unokwanisa kungoita sekunge wangomenyeka zvishoma, but unoti kana ukarekedza kuishandisa unozoita kamwe kau extra layer darkness than zvaunenge wagara uri. Saka ndaishandisa vana Carolite vandisina kuda kumbogara ndakashandisa ndivana Deprezona. Ndikatombonwa nemapiritsi, ndichishandisa nemapiritsi awo andainge ndichinwa ndichitobayiwa nema-injections, but paingoita unga glow kengorakidza kuti munhu uyu ane mari, agere zvakanaka, but skin yake it was just dark. Apa murume wangu aingoita zvokungodhila nevakadzi vatsvuku, makaladi. Saka ndakabva ndati zvimwe kuda kana kuri kunzi ndikableacha. Then ndikaita kunge mukaradi, sezvo iye achiratidza kuti ane addiction yemakaradi, because vasikana vacho vazhinji vandaingomubata ainavo vaingova makaradi after makaradi. Ndikati zvimwe kuda kana ndikaita sekunge mukaradi, it means kuti iye anokwanisa kuzondida, because ndinenge ndaunza zvacho izvozvo zvaari kutsvaka kunze ndozviunza mumba, so that he can enjoy. Ndaigozivei kuti murume iye pachezvake ndozvaatongori. Ndakati ndatanga kubleacha aingondishora, but dzimwe nguva aitondikurudzira achiti haiko zvino zvimukadzi wangu wava kuoneka, haiko zvino zvimukadzi wangu wava kudyika, and this made me to feel comfortable. Kwakabva kachizouyawo mafuta ekutoti it's full on bleaching, ndikatanga kushandisa mafuta ebleaching. Saka mukoma nyaya iri kuitika ndeyekuti of course ndava mutsvuku, zvekuti ndikakuratidzai mapictures angu ekudhara nemapictures angu aizvezvi munoramba kuti munhu uyu ndiye the same person. Kumashure uku ndainge ndiri munhu mutema, but zvinozvi ndava mutsvuku. Asi chava kuitika pandiri mukoma ndechekuti muzvidya mangu umo
ndinopota ndichivaviwa. Saka ndinoti kana ndavaviwa kudaro ndikakwenya ndinokwanisa kutoona ropa richitobuda. Dzimwe nguva ndinonzwa tsinga dzemukati menyama dzemuzvidya mangu. Tsinga idzi dzinenge dzichingoda kungoti ndidzikwenye, ende tsinga idzi mukoma ndinoti kana ndichitodzikwenya ndinotonzwa kutoti ndiri kutokwenya tsinga yangu direct. Saka izvi ndo zviri kuitika mukati mezvidya uye zvekare nepakati apa pemagadziko, nekuti ndipo pandainyanya kuwanza. Sezvamunoziva kuti muzvidya omwe nekuda kwefriction munozonyanya kuramba muri medark, but kumwe kwose uku unenge watotsvuka. Saka ndo mandaita overdose imomo. Mukomanashi muzvidya mangu omo munokwanisa kungotanga kungotsemukira, skin inoita sekunge yava kutsemuka. Zvinhu izvi pazvinoitika mukomanashi ndinonzwa imwe pain. Ndinotanga ndichanzwa kuti skin yangu inenge yakaomarara. Kana munhu akamboshandisa gentle magic anoziva nyaya ndiri kutaura nezvayo, kuti skin yako inoita sekunge iri kupila off. Ndo zvandinotanga kunzwa, then skin yangu inobva yatanga kutsemukira, especially pandinozokwenya, because ndinenge ndichinzwa kuvaviwa. Ndobva ndatoita mablisters. Saka handizivi kuti ndodii. Pose pazvinenge zvichiitika zvinhu izvi, murume wangu I avoid him like I don't know, because I don't even want him to know kuti ndo zviri kuitika. Apa ndichiri kungoshandisa maproducts ebleaching. Ndakamboedza kumaregedza ndikati I want to see, sezvo ndava mutsvuku, black skin ikati ko wainge wakawirirana nani kuti wewe uda kuita mutsvuku. Ndakaregedza kushandisa mafuta andoshandisa ebleaching for about 3 months. Ndakazotoshamisika kuti kwainga one dark skin yaya yava kutodzoka. Ndokubva ndatanga futi kumashandisa, ende ndaikwanisa kungoshandisa kana chigaba kana 1 mwedzi wose. Iko zvinozvi ndinoshandisa 2 kana kuti 3. Iro rinogore ndopandakatoona kuti ndava kutoshandisa zvigaba 3, 2 hazvichakwani. Ndikangoti ndava kushandisa 2.5 ndokuti ndirambe ndiri zvandinenge ndiri. Ndikashandisa 1 chigaba chebleaching, skin yangu inotodzokera kutoita dark. But pandakatanga ndichitanga kuita zvebleaching, ndaiti kana mwedzi wose kutoshandisa kana quarter ndanyazokutoona kuti skin yangu iri kuchinja. Saka ndizive kuti skin yangu ndiyo yanzwira here mafuta awa, kana kuti mafuta awa ndizvo zvaari. Unofanira kuti unge uchingoramba uchingowedzera kumazora. Chiko chiri kukonzeresa kuti mukati mezvidya zvekare nepakati pemagadziko ndinge ndichimbopota ndichisinina ropa kana ndikakwenya. Please, I need advice. I blame my husband nekuti ndiye akakonzeresa zvose izvi. Ndiye akaita kuti ndinge ndichifila very uncomfortable in my own skin. Kune vakambosanganawo nazvo here? Mukoma ndiudzei kana maposta nyaya yangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nashi, inini ndinoti kana ndikabata munhu musoro wake anobva apora. Saka kuchechi uku vari kuti vari kuda kundipa chinzvimbo. Handizivi kuti ndovabudirawo pachena here kana kuti ndisavaudza. Saka ininiwo ndakazvarwa ndiine chipo changu chandainge ndagara ndiinacho, ndikabva ndachizogadzirwa apo pandainge ndava ne12 years pandakamborwara. Ndagadzirwa kudaro ndakanzi ndakatombosvikirwa nemudzimu wemumusha ukataura zvawakataura. Saka mukuzokurawo ndakazotanga kufambidzanawo nemusikana akazova mukadzi wangu. Ainge ari munhu anonamata. Saka akabva anditi ainge asingadi munhu anoita nezvechivanhu. Ndokubva ndachizosiyana nazvo nekuda kwekuti ndainge ndichimuda mudzimai wangu. Saka ndakabva ndachizotanga kunamata, but kwaiva kuri kunamata kwaiva kwekuti of course ndainamata, but ndaipota ndichidzokera hangu kunzira dzechivanhu.
So right now nemukadzi tigere munomu muSouth Africa kunamata, ndinonamata but kutaura chokwadi inini hangu kunamata kana tichinzi ndinonamata kungoitawo munamato wekungoti God bless our food, because ndinotozviziva kuti midzimu iriko nekuda kwemavisions awo andaigara ndichingoona kubva ndichiri mwana mudiki. Saka ndinototi kana ndikabata musoro wemunhu ndinotoona sekuru vangu vakamira kumberi kwangu vakatobata makano, vakabata mapfumo zvekare netsvimbo dzavo dzavaishandisa dzeufemi, ende vanobva vauya vobva vamira padhuze neni, vanobva vatora tsvimbo yavo vobva vaigadzika pamapendekete emunhu uyo wandinenge ndichinamatira. Munhu iye kunyange zvikanzi anenge achirwara anobva apora. Saka kuchechi vari kuda kuti vange vachindipa chigaro, ende vari kundikurudzira kuti ndinge ndichienda kuBible school, because ivo vari kuti ndine chipo chandakapiwa naMwari, chipo chandinacho. Saka handizivi kuti ndodii, ndovabudira pachena here kuti of course munoda kuti ndinge ndichizoita mufundisi nerimwe ramazuva, but munombozvizivawo here kuti kudzinza kwedu izvi ndo zviriko. Gore negore ngoma dzemashavi dzinototi dzinge dzichitotambwa kwedu without any fail. Ngoma dzemashavi dzinototi dzinge dzichitambiwa kwedu. Handiziviwo kuti mungandibatsirawo sei mhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi pavanenge vachinamatira munhu vanotoona sekuru vavo vakafa, vanouya vobva vagadzika tsvimbo dzavo, hanzi vanogadzika tsvimbo dzavo pamapendekete emunhu uyo anenge achirwara kana kuti anenge aine maproblems aanenge achisangana nawo. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana makadii zvenyu nyaya iyi yekuda mari? Inzwaiwo zvakaitika apo pandainge ndimbori mukorokoza. Takazodyiwa mari neumwe murume uyo akauya kumakomba akati iye ainge ari n'anga kikikikiki. Handifi ndakaikanganwa nyaya iyoyo, shuwa kundidyisa tsvina zvinhu zvacho zvikaramba imi. Saka takati tiriko kumakomba takabva tachizoudzwa kuti painge pava neimwe n'anga iyo yainge yakavakawo chimusasa chayo ichibatsira makorokoza, kunyanya avo vanenge vabatwa nezvirwere zvepabonde uye zvekare nevanenge vachida mushonga welaki. Takaenda kuya inini nevamwe vangu tainge tiri 6. Taenda kuya tikabva tataura navo sekuru, tikabva tati sekuru, nyaya yatiunza pano ndeyekuti kushanda tiri kushanda but chatiri kuburitsa hapatomborina. Takabva tanzi tainge tiine mweya wejambwa nemunyama, izvo zvainge zvichida kugezesewa. Azvichokwadi vakati vatigezesa mukoma ndokubva tatombonhongawo, takanhonga zvimari tikatodzokera kumhuri dzedu tikafara. Saka patakadzoka sekuru ava vainge vachiriko but vainge vachifana kuti vange vachizoenda kugweru. Tikabva tati tinofanira kuti tinge tichitaura navo sekuru. Takavatenda tikavapa mari nekuti takaona kuti zvainge zvakafamba. Tikabva tavaudza kuti tainge tava kuda mushonga wainge uri permanent wekuti tinge tichingoita mari ka1, nekuti izvi zvekuramba tichingodzoka kumakomba tainge tava kusazvida zvachose. Saka vakabva vati zvisinganetse ndezvekuti munongosacrifice iwewe kana uine mukadzi wako unongosacrifice mukadzi kana kuti vana. Ndikabva ndati handizvikwanise zvekuti ndinge ndichichekeresa mukadzi kana kuti mwana wangu, uye zvekare nevamwe vangu takawirirana kuti hakuna ainge achazoita zveropa. Then ndokubva vachizoti varume kana kuri kunzi munenge musingadi kuchekeresa muchishandisa ropa revanhu vamunoda, zvandava kuita pano ndezvekuti ndava kukupai chigero changu. Saka vakabva vachizotipa chigero, vakabva vati umwe noumwe ngaende uko kuchinjausi. Tainge tiine chimwe chichinjausi chedu ibathroom kune vasingazivi. Saka chainge chingori chidumba chatainge takangoitawo chekungovharavhara nemasaga kuitirawo kuti kana uchigeza unge uchizogezawo in a little bit of privacy. Saka vakati umwe noumwe anoenda ikoko. Kana waendako unofanira kuti unge uchingozvigera vhudzi rako rekusikarudzi. Kana wapedza kuzvigera zvekare vhudzi rekokoko kumwe kunzvimbo kwakavanzika, vachireva kumagadziko, kana ukazvigera wabva wachizoya nevhudzi iroro. Mukomana ndakaendako ndikanoita saizvozvo nevamwe vangu, tikanzi tinge tichiridya vhudzi iroro. Takaridya vhudzi riya mukoma tichifungidzira kuti tichaita mari. Sekuru ava vakatichaja mari yakawandisa kwazvo. Umwe noumwe akanzi aifanira kuti anga achibhadhara 300. Mukomana tainge tatodya vhudzi redu nechekare. Pavakazotudza nyaya dzema 300 vakabva vati saka vakomana kana kuri kunzi
mukasandipedzisa kundipa mari dzangu zvinoreva kuti mari dzenyu dzinozononoka kubuda. Munokwanisa kubata mari but pakuzonogoverana mari munokwanisa kutizwa kana nemurungu wenyu otokutizai nemari. Zvakaima 300 mukomanashe mari dzakatsvakwa ndikakwereta mari 300 vamwe vangu vose vakakwereta ma 300 avo ndokubva tachizopa nganga yaya. Mangwana acho makuseni apo patainge tichifanira kuti tinge tichizoenda kunotemererwa nyora dzekuti tinge tichizoti kana tikapinda pasi tinge tichibata goridhe ka1 munhu ungamuwana munhu haana kana kuzombogara akabatika tiri 6 kudaro. Saka sekuru ava handizivi kuti ivo sei vakazotitiza because vamwe kusvika pari nhasi unotoona kutoti mari dzavanotoita ende kana zvitotaura zvinototaurwa kutonzi vakatongobatsirwa the same way yatakabatsirwa nayo nasekuru vakadya vhudzi ravo but isusu zvakatirambirawo. Handizivi zvimwe kuda zvine laki. Pari zvino hangu ndigere muno muSouth Africa basa rangu ndinoitawo basa rekuvaka. Ndinoti kana ndikaifunga nyaya iyoyo ndinonzwa mwoyo wangu uchirwadza zvisingaite. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisawo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi takadyiswa bvudzi rekunzvimbo kwakavanzika kumanaka pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa, asi apo pandainge ndichiri ne11 years ndaipota ndichitorwa nababa vangu. Vaiti kana vanditora vaibva vachizoisa sikarudzi yavo pasikarudzi yangu. Komanashe zvinondirwadza zvinhu zvainge zvichiitika. Ndakaudza mai nini because baba vangu ivo vainge vakarambana naamai ndokubva vachizotora umwe mukadzi wechitu. Saka mai nini ava vainge vakandivenga. Pandakavaudza kuti mai nini ndo zvandiri kupota ndichiitwa nababa, vakatora bhande vakandirova vakabva vanditi uri kuda kunyepera murume wangu. Zvakangokura zvichingoitika zvinhu izvi. Baba vangu vainge vari munhu aishandisa mushonga, vainge vaine chiplantation chavo chemabhanana, saka vaipota vachinditora. Saka pakati pemunda painge paine hari yainge yakachererwa pakati pemunda. Hari iyi mukomanashi vainge vakaita zvekuchera gomba vakatovakirira, saka vaitopota vachitopinda neni kana tapindamo imomo kubva vanditi ndinge ndichirara, asi hari iyi vakaiisa pakati pemakumbo angu. Then ivo vaibva vachizoburitsa sikarudzi yavo vobva vaingoigumanisa nehari, paibva pabaka moto vobva vatoti ngatibudei mwana wangu. Ndakazotambudzika kuti ndinge ndichizobatira pamuviri because kwose kwandainge ndichifamba ndaiudzwa kuti ndainge ndakaitwa mukadzi wechikwambo. Inini advice yangu kuvabereki especially vanhukadzi kana mafunga kuenda kune imwe marriage kana kubva pamarriage, especially kana vari sevana vasikana, torai henyu vana venyu. I could not even believe it kuti mai nini protected my father who was doing that to me. Zvinondirwadza kusvika pari nhasi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. 11 years here akomana. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.